handidi zvenyu, ini ndinoitwawo maitariro. Tariro anova iye first born yangu. Tariro akaita meningitis ne6 months. Saka ane inonzi cerebral palsy. Tariro akusvitsa 13 years muna December. Haatauri, haagoni kufamba ega, anotoshandisa wheelchair. Haagoni kuenda papoti, nguva zhinji ndomupfekedza mapamba. Matambudziko anowanikwa pana Tariro akawanda, kunyanya-nyanya nyaya dzevasikana vebasa. Iniwo ndiri munhu anoenda kubasa, ndiri muhurumende, asi kutaura kwandiri kuita kudai ndiri kuda kutosiya, nekuda kwekuti handichawani vasikana vebasa vanokwanisa kusara naTariro. Kukura kwaari kuitawo, machallenges ari kukura ari kuwandawo, kunyanya-nyanya nyaya yekuenda kutoireti. Dzimwe nguva kana ndisina mapamba, nekuti mapamba evanhu vakuru anodhura mukadzi mukuru, saka tomuisa papoti. Semunhu asingatauri, ukanonoka kumuisa papoti anozviitira. Saka vasikana havazvigamuchiri izvozvo. Zvinotoda mai vemwana, inini. Manje ini kuti ndisaendawo kubasa. Kubasa ikoko ndokwandiri kuwanawo mari yekuti ndimutsvagirewo mapiritsi. Munhu ane mafitsi futi anomwa mapiritsi. Also imba yandiri kugara ndeyebasa. Saka pakasununguka zvokuti ndikada nhasi kusiya basa kwekuti ndiende nemwana, hapana. Ndinowo vamwe vana vaviri, vanin'ina vaTariro, umwe ane 8 years neumwe ane 2 years. Saka nyaya yakunyanyondishungurudza inyaya yekuti mwana ndomudii. Apa ndichida kuendawo kubasa, ndikada kurirega zvandinoda kuita izvi, zvakutoreva kuti Tariro handichatokwanisi kumutengera mapiritsi zvamuchose. Zvakutoreva kuti umwe munin'ina wacho anoenda kuchikoro uko handichakwanisi kumuendesa kuchikoro, ari grade 2. Zvakutoreva kuti kadiki aka kana kakuzoda kuenda kuchikoro, handichakwanisi kuzokaendesa kuchikoro, nekuti ndee ndisisina kumwe kwandichawana mari. Asiwo zvekuti ndiinde ndichisiya mwana ndakamuvharira mumba, zvinhu zvakangooma, zvinhu zvinongorwadza. Nekuti munhu anoita mafitsi, dzimwe nguva anoita mafitsi ari ega mumba umomo. Anenge paanofita anenge achida munhu anenge achibata. Saka shuviro yangu yairi yekuti ndiwanewo pekugara nemwana. Panonziwo pedu, ndogara nemwana pakasununguka pasiri pekuloja, nekuti situation yemwana wangu, ukaenda pamba pekuloja unogara uchidzingwa. Every month unenge uchinzi budai. Dzimwe nguva munhu anorova-rova mahwindo, dzimwe nguva zvata behavior yaanayo yakangooma ende yakasiyana-siyana. Saka kuti ndingosiya ndisina pekuti ndagara nemwana, zvinhu zvakangooma. Shuviro yangu yanga iri yekuti ndiwane pekugara nemwana, ndiwanewo zvekuitawo zvemubato wamaoko, zvokuita ndiri pamba nemwana, ndichimuchengeta, ndichingotenderera tiripo, mwana wangu achikura. Shungu dzekuti ndiende kubasa ndinadzo. Ndokuri kutonditengerawo mapiritsi emwanawo nechikafu chaanodawo, asi zvakaoma kuva nemwana ari disabled. Zvinhu zvavanoda zvakawanda, ende pachikafu ari selective zvisingaiti. Hembe anodambura, akangowana pekudambura napanodambura, nyange ukati nhasi wamutengera, next week unogona kuwana dzatodamburwa. Munhu anoda kuti munhu ugare uchingori nemari. Wheelchair ndinayo, ndinowo vakandipawo wheelchair. Asi kufamba naye chaiko kuti ndimbonzi ndaendawo naye kuchechi kana kupi, handikwanisi. Kana kubudawo kuenda naye kana kutaundi, handikwanisi, nekuti panenge pachida transport yekuti toisa wheelchair mukati tofambawo naye, asi hazvikwanisiki nekuti kunoku kwachona transport $5 kana iri hiring. $5 kuenda, $5 kudzoka, $10.
mudzine dzimwe mota idzi public handitombokwanisi kumupinda naye, kana mabhazi handikwanisi nekuti munhu dzimwe nguva anongorova vamwe, anorova vanhu, saka zvaakuda munhu anonzwisisa. Saka izvozvi kutaura kunoko atokwanisa gore achingori mumba haabudi, paanokwanisa kungobudawo panze pano payadhi ogara padhoo ongorohwawo nemhepo dzotomudzorera mumba. Saka machallenges achona zvinhu zvakangooma semubereki. Hapana baba vacho takasiyana. Saka ndini ndotori zvese pavana ivavo, pana Tariro nevanen'ina vake. Baba vevana havana rubatsiro rwavanopa. Vakambozama kuenda kumaintenensi patova nemakore, akanzi ngaabhadharewo mari but haana mari yaakambondipa. Saka indakangozongosiyanawo navo. Variko kugokwe ndomanzuro andakaita vane imwe mhuri ukoko. Saka inini ndakaona sekuti ndisaramba ndichivateverera ndichinotsvana navo. Inini zvandangowanawo izvozvo pamwana ndongochengeta. Asi ivo kana kufona kubvunza kuti mwana ari sei, aiwa havafoni, havabvunzi. Saka ndomiriro yazvakaita. Kumusha kwababa vake mai vake, gogo vake mai vababa variko. Asi pane pandakamboendesa mwana iri holiday, mwana ndobva amiswa mapiritsi. Ndakatenga mapiritsi ese, mwana ndobva vamusisa mapiritsi. Mwana ndokuuya akakuvara nekuda kwekuti aifita idol. Saka kusaidhi kwanguwo inini baba namai vangu vakashaika. Inini mai vangu, padumbu ramai vangu ndiri wani. Saka wokuti ndingapa mwana, hama dziriko, handidi kuraya nhema, hama dziriko. Asi zvekuzoti pakuchengeta mwana, mwana anotoda inini. Handidi hangu kunyanyotaura zvakawanda ipapo, asi mwana anotongoda inini mai vake. Hama dzimwe dziriko vanombosapotawo apo nepapapo, asi vachisapota mwana ndinaye. Dzimwe nguva ndikapererwawo mwana achidawo mapiritsi, dzimwe nguva vanombokanda. Hama dzekusaidhi kwangu, especially kusaidhi kwana mai vangu. Kwana mai vangu vanombobatsira chaizvo. Asi pakuzogara nemwana apa, mwana anongoda inini ndega. Rubatsiro rwandingada kunyanya, ndichitanga pana Tariro. Tariro munhu anomwa mapiritsi. Ndenge ndichidawo mapiritsi emwana. Anomwa 2 types dzemapiritsi. Anofanirwa kumamwa every day nekuti munhu anofita, ane mafitsi. Tariro anoda mapamba, munhu asingagoni kutaura kuti poti. Saka Tariro anoda mapamba. Saka kana tisina mapamba kudai tichimuisa hedu papoti, but papoti manje dzimwe nguva mukamurivara hatina communication yatinayo. Tariro sign language haigoni. Saka hapana communication between us. Ndongoita kufungidzira kuti kuda mwana akuda kuenda kutoilet. Ndikanonoka fungidziro idzodzo, anongozviitira. Saka ndikawana mapamba evanhu vakuru, Tariro mukadzi mukuru, zvingandibatsira. Also Tariro ari selective panyaya dzechikafu. Chimwe chikafu chandoafodha inini haadi, haadyi. Tariro anoda chikafu kwaari ndichiti zvinonaka, nekuti ndozvaanenge. Mukabika sadza nemavheji chaiko haadyi. Raisi mukangorisa supu isina kana sausage kana isina kana salad, isina kana zvimwe zvinhu kana minzi, haabati, haadyi. Poriji mukasariisa dovi, haadyi. Rikangoita resawa poriji risina dovi, haadyi. Tabva pana Tariro, inini mai vachona, sekutaura kwandamboita kuti sezvo nyaya yevasikana vebasa ichinetsa, shuviro yangu iri ndeyekuti dei ndawana pekugara nemwana, ndosiya zvangu basa zvachose kutorizaina. Ndarizaina asiwo ndowanawo chekuita chemaoko, project yekuita ndiri pamba. Ndiri munhu anogona zvekutengesa, nokuti kana ndiri pamba ndichitengesa hangu ndine mwana wangu,
ndichimuitira zvese zvaari kuda. Ndo shuviro yangu inini semubereki, uye kuti tizokwanisawo kuendesa vamwe vadiki vake kuchikoro. Umwe wachona anotoenda kuchikoro already, kwozoita umwe wachona mai manje anenge akuzoendawo kuchikoro. Saka shuviro yangu ndekuti ndowane pekugara, ndowana chekuita chemaoko, ndowanawo kutengesawo, kuhodha ndichitengesawo, ndigere nemwana pamba, zvondibatsira kuitira handichanetsani nenyaya dzevasikana vebasa. Saka ini semubereki ndikawana chekuita ndichishandira mwana, ndoona sekuti zvinhu zvakanaka pane kuti ndirambe ndichingoriwe kuti ndibatsirwe. Dzimwe dzenguva vabatsiri vachonawo vanenge vasina, nekuda kwokuti zvinhu zvakaoma ende zvakaomera munhu wese. Saka ini shuviro yangu ndekuti ndingowana chekuita chekuti ndakuzwa kuti handina kumwe kwandichawana rubatsiro, zvandiri kuita izvozvo ndotova rubatsiro rwangu. Ndo shuviro yangu, nekuti kugara uchingoti ndoda kubatsirwa, ndoda kubatsirwa, kuva munhu wekubatsirwa ndoona sezvinhu zvisina kunaka, sezvinhu zvisiri right. Asi kungoti wova nechaunoita muraramo chichiita kuti uchengete vana, zvinhu zvakangonaka.